Right. So far musi musokutanga taiti pachechi changobuda mai andogotanga kupota pachechi vauda kuva umwe mukadzi zvikwanzi ndaona muchitarisana muchechi here tatobuda takukwazaivo vanopinda muchechi imwe chete topinda chechi imwe chete ikati 1 ndokubva paita tete vangu vamwe tete vakatombova natete vangu ndobva warova ndichibvunza zvikanzi munodanana ngati 2 vatete hanzvadzeva ngati 2 ava mai vari kutaurwa nezvavo ava kwatete variko vakatorwa ndindakatobata musindo wacho vakatorovana namai vavo vaiti munodanana kusvika ini ndabata nemusi ndakaedza kumapurisa ini ndakafunza pamwe ndiri kudaidza kuti ndiwo wakanobata vanhu ndakatoshamisika uchiiva wakabata demo musoro ive dai isusu ramai avatu amai unokunobhadhara unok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 ukuku isusu namai ava tinogara chipo kana nguva nenguva mai ava taane makore takaroorana takambogara uko tazobva ndikazodzoka kumusha kumhondoro saka tiri kumhondoro nguva nenguva vanofarira zvehondo zvemusino saka ndikuona kuti zvaita zvinge zvikuramba zvichiwedzera pamusindo wavo saka ini chimwe chandakunyanyotya mani chekuti rimweni ramazuva nguva chii ndakanyarara saka chandakutya ndoti rimweni ramazuva kwamusi wandotsamwa ndikazonunga uchinhu ndikatema kana kuti tikazorwisana ndinogona kusungwa kana kuti ndinogona kuuraya munhu then chimwe futi chiripo ndechekuti tikanetsana nguva nenguva ndikangoedza kuita sekuti taurei vanoenda kumapurisa vondisungisa saka sofa ndofunga ndasungwa katatu vhiki rapera paseri ndakaasungwa zvakare ndikaenda kumapurisa lucky enough chakazondisungisa kwekupedzisira ndechekuti paitika musindo vakarwa navamwe mai saka varwa navamwe mai chandotenda ndechekuti paive nemupurisa aitoona ipapo pandazodedzwa kumapurisa nyaya ichipinda mudariro yakasvika ichinzi kwaindaida kuvatema nedemo apo vakanga vazoenda manje nababa vavo namai vavo ndokunotaura nyaya yokumapurisa saka ndobva ndazoona kuti inini izvi izwa zviri kundidhonzera handichakuzivi paona wakusungisiwa nevanoti ndove ukama hwako zvinenge zvakunetsa saka ndofunga takutokwanisa mwedzi inokwana ndofunga kana ndisingakanganisi takutopinda pa3 months tisinganyatsotauzana zvakanaka kusvika nyaya yazouya kuno kudai saka nyaya yazouya kudai chamauyira kudai chii utambokudza nerohondo ndikutaura nyaya yamauya nayo kudare izvozvo zvese zvaitika ndozvikuitika kana ndodambudziko ramuinaro nhasi chamazoti mimi nhasi ndakuchienda kudare kwamabvu kuda kubatsirwa kwavo right tichiri kumashure uko takamboti taurei tifunza pamwe izvi zvinogona kupera sevanhu vane vana tagara makore tiri tese saka indazoona kuti zvinenge zvakutowedzera kudarika zvanga zviri chandanga ndichingokumbirawo ndechekuti timbomboenda kwake umwe kwake timbotanga upenyu hutsva hamuchada mukadzi ndikunda zvikonei makamboite wabezwa chona kwati vakachechana vari kuti tete vari kuvakurwara pastroka vanti kuchipatara kwarari inotanga nasi kutaura pataimbonetsana tiuku ndaidedza vana sekuru vacho ivo vana baba vacho namai vacho vakatombouya chandakamboita kuti ndimbodedza baba vacho namai vacho ndaida kuti vaone magaro atinoita saka vazozviona ivo vandazosiyana nazvo saka wataimbonyanyoudza ndisekuru vacho hanzvadzi yamai ndo vandaiwanzoudza but ndazoona kuti still hapana chiri kuchinja ndazongopesa ndachiro pakaitika chinhu ndaingozvinyararira kuti zvidarike hasha
Amai, kuzonyanya kutaura nemumoyo unorarama sei nemunhu. Hanzi kugarisana kwamuri kuita nezvamunoita navo vasvika pakutokusarendai. Mune vana vangani? Vakura sei vana vano? Kupedzisira form 3. Sei mada kutanga nokupedzisira? Okutanga musikana akatoroorwa ane vanake vatatu, 194, which 2 mukomana, 198, ane vana vake vaviri, kamwe kasikana katiinapa, ende mukomana ari form 3. Vanombozvicherechedza, munombozvicherechedza kuti kana madaro zvinhu hazviri kugarisana vanhu ndidzi munoorwa saizi dzenyu kurwa. Icho kwadi. Mukomana wangu patakabva kuboka takatombouya tese uko, takagara tese uko, asi akazobva akadzokera futi. Saka chaakadzokera ndomboedza kuti ndibvunzise but haasi kunyatsobuda pachena kuti chii. Saka munhu ndozvimwe zvavakatiza yandiziva. Ngavati kuti chii chinonetsa vamhai pane zvakataurwa nababa? Munorwa nokurwa murume kurwa. Kuti munoita ndimi vayo kuti mune muchiziva kuti makachengetedzwa nemapurisa kukambo. Kuti munorwa momhanya imimi kuti kukembi kunomhan'ara. Ndazoitwa zvakadai, ndazodini. Chii, munorarama sei? Mapurisa kwatakaenda vanenge vandibatira dema zvanditi. Vanotiyananisira ndina kuti ndaenda kumamhanga twasinde. Yechenda mapurisa kuti vanotiyananisira kuti kubata dema kwakaipa. Saka pavakutaura pekupesera pavakatibatira dema. Hanzi uri kundironda pandiri kufamba. Sekonda kuronda ikupi? Kwatete kwavanoenda. Vakabuda vachitwa kuenda kwa kune kwaiwanikwa mwana ndobva vabuda vachitwa vapedza. Saka pane mukadzi anoshanda kwatete aiva kumbira bhura yangu. Ndopandakabva ndabuda ndichitekedza ndinodi tinoda mama ndovati mama munhuye vanipe bhura yangu. Ndichingobuda pagedhi ndopandakaona baba ava namama ivavo, mama vakamira kusaidhi kwomusiwo, vakamira kusaidhi kwomusiwo. Vakambondiona baba ava vakabva vabva vachienda mumba memakavata tete vanorwara vanobva vakasika. Mama vachitopinda mukicheni vachitora bhaketi vachitondichingura kwandaiuya ndichibva ndatosangana navo. Ndati mama, kwemi nhasi madarika nekupi? Ndachida chii bhura yangu iya yamakatora? Hanzi aiwa nhasi handina kuya nekupi nekuku. Ndauya ndakaita sei ndatenderera nekuseri. Ndati oraiti, imi kwatete ndachida kuzomudza tete. Ndokuti muzondipawo chii bhura yangu. Vakwanzi oraiti. Saka baba ava vakabva vabuda ndobva vaenda. Ndobva vasangana nasekuru vangu hadzadzi yamama vangu. Ndokandati munotitsuurirawo mai avanja basa rekundironda. Ndopandakapindura kuna sekuru, ndikati sekuru, ini baba vantu varonde, ndada kunotora bhura yangu kuna mama. Chero mukavabvunza mama ndozvandachida kuita sei kunotora. Ndipo vakandibatira demo vabva vada kunditema. Ndikati kombononditema ndaita sei? Vachihaka mumapoto kudai so vane muriwo vachirasa uko. Kuti aive nesadza vachirasa uko. Piwa izvo zvirakatobva mvura. Vakatora piwa vakakandirawo. Ndobva ndaudza vabereki vangu ndikati ndozvandaitwa sei zvandaitwa nababereki. Vabereki vangu vakati zvinorwadza. Ndopandakati aiwa regai tichese chimboenda kumapurisa pamwana kwanisa kuita sei kuti yananisa. Ndonyaya yacho nayo. Sei makafunga kuenda kumapurisa? Ndakafunga kuenda kumapurisa nekuti hapana kumwe kwandakafunga kuti tiende. Mumusha mamunogara muna vanhu here? Baba hatigare navo, tete ndo vanoona. Sekuru vari kurehwa? Hatina sekurisa. Kodzi mama dzepadhuze? Ndo vana sekuru hanzvadzi dzamama vangu. Havasana sekuru? Vana sekuru hanzvadzi dzani? Aiwa ndaifana mukure vana sekuru vekwedu vekwagomba. Vatogara navo ipapo ndaifana vamukure. Nyaya murikutaura ndeyanezvinono. Mune rekodhi yekutoti kwataigara kuGokwe. Kusvika mauya kuchireva kuti urwere hwenyu hwekuGokwe ihwohwo. Kusvika mazosvika kuno kuvatove wese nekuti nevabereki venyu kuMhondoro. Ndozvavari kutaura. Mwana musikana ane vana 3, mukomana ane vana 2. Uyo mukomana akutopedza form 3. Muchigarisana nyaya yekuti mumba kunonzi ndikuona mai ibaba mboji yavaina vatemwa namai. Mai avo murikuona pavamarikapo vamarwa nababa. Paminototiisa kupi chinyakare chakadaro ichocho. Hakuchisina mutemo iyoyo yekupota vanhu vachirwa zvaitwa nana baba vedu zvekuti kana vaita kurova mukadzi vanokumura hembe vachipeta maoko vachiti zvakapera kudhara. Saka muri kwanzwa zvavari kutaura. Anga handichatoda nemukadzi wacho.
Handikuzvinza. Saka imuri kuti Ivo vanoita zvavanenge vafunga inako vatandovana. Ivo kana vakati havachadiwi kumanya kuti ndingazovamanikidza. pakati penyu mese hama dzenyu dziri kupi mawaine Ndava nemunin'ina wangu ari panze. akwari kuiti imedzi Anenge amudza hapana nzvimbo here. Ari kuti uyu arapa. Manyasha hanzi pinda. Hanzi pinda. anozviitini sei mangwana anoweura ngoine vanhu kudare kugara panze vari kuzwa kuti mamutaurira kuti chii kudare mozoenda makunovaudza kuti handana chizwa dai vachanosuma kuhama dzenyu vanhu ivari Colin ari pasi une hama yangu yako iri mukati ndozva zvakutaura Ndoda kunza pamari panze. ndikatarisa nyaya yenyu masomo angu yatsanangurwa handina pandiona value yekuti ndinouraya musha handinesi kana paine zvinotoda kutaurirane panapa dare rogiranda kurambana kwevanhu chembere mbiri dzakanhingirira dzavazukuru munotanga upenyu hunyowani vanhu tuinyu mukabva pamaso pedu makanhingirira ipapo muzve tofanira kutoveza kuda kuona kuti kuteerwa uku nekudii ndokwamba kwasvika pakuti muti hamuchada mukadzi mukadzi unomurambira kahunhu kake kaari kuita zvekuti iye ari kuzviona seasina vanomutsiura ndikudaro saka mazomuwinza kume zvinodai Iyo ndo problem hombe. Pakutsiura baba inenge yakatoedza. Unewo ukama wekuti vakaedza vakapedza vasara. Ndikati tichagara kudoko uko. Handifuna takatumba wandarika ka 50. Vakapedzera ukama wekuti zvino chiro pakaedza chino musati kuedza tasikuonewa. Tazouyawo kuno kwatauya uku. Uku kwakuchiri nani hako uku. Funga kwakusina veukama here. Uku matazwa kumhondoro. Kana ndakaona kuti ndakatozombodemba chandakatamira kubva kuchendo. Zvese zvakutaura izvozvo tatozviona. Saka manzwa mambovati kuti nezera renyiri kuti mwati uku nepane nhungo yenyaya yenyu dare riri kudzoka kuona kutaura kwamaya. Because maya vadai vari munhu anodzoreka anonzwa vakabvunzwa namambapa kuti imimba yenyu muchiri kuida ari munhu ane kakunyara kana kuti anozvidzora uku angadai asina kutombopindura kuti chero zvavanenge vafunga vachiita isafunga kuti vachakumbira ruregerero ndozvatafunga semunhu anenge awedzwa pamberi pematare saka mukaweka kunyange mukazvitaura mutauriro upi mimamai nehama dzake mwana wenyu chete akutoti seri kwaakabva haana kunyatsa kurayirwa bhozi dare raakazviri pamberi pake ndine madzimambo anofanirwa kuzvinunupisa kana ari pamberi aizonochera makuru ari kuseri uku nechigununochera kwete kuita kwaari kutoita kutiradza kuti kana pana achitaura mumwoyo wati ukumba anoita sei kuti rinopisa pane varume vese vakazara chero zvaada chero zvaamukadzi ndorokutsemba unoenda ichikwe mamai dhuru mukuita zvemanjenjenje muchiita unge mamenameni vemaizulu amai kuronda murume wenyu hachisi chitema baba kurondwa nemukadzi hachisi chitema toda kutonga zvitema chete mukadaro nekuromota murume ari pamaso pedu toda kuti tizive kuti munhu ari kurwara uyu ndiani ndiani abwe ari kurwara ndiani kwavakanga vara Tete ndabvira baba vavo. vateta ndodza baba vavo anokurambidzai kuenda ipapo ndiani Aiwa mani.
so havafana kubvunzwa kuti ndakuwari kundironda iyoyo ngatisiye hakusi kuti vange vari kuronda uri kunzwa here pamomo hatidi kutomboisa shoko rokunzi kuronda pano pari kurwariwa ibesano imi muchisvika hazvina kutsvaka makana watiri kuenda kunoona ndiyanzodzi yababa vedu tese vateteka imi masvika imi neni hatimhoresani kana tisingamhoresani but patiri kunosangana pamunhu ari kurwara nokuti ihama yedu watisina daka tese nayo saka ini ndikasvika musati handingati wanditevera tichitoredzera nyaya dzedu dzekumba handiti kana pakashandiswa ishona ichocho chiripo ini pandikuda kuti tisvike navo ndepekuti pana amai vari kunoshanda pamba pavateta vari kufungiwa naamai ava kuti murume wavo zvichida ari kufambidzana ndo pandanosvika ndichinobata ndiona kuti ho kana anzi uri kundironda chii chinganzi uri kundironda kumurwerere kana kuti watoona naamai avo mune pfungwa yekuti baba ava vanofambidzana nemukadzi anoshanda kwavatetewo hamuna saka hapana dambudziko kariripo saka ngatidzokerei kuna Godfrey uchitaurira dare redu rineri imwe nyaya isiri dzatataura apa dzaunofunga kuti veri kukutsamwisa kusvika kuti utiimba ngaife nemudzimai ndeyekuti chii munoziva ini chimwe chonyanya kusungisiwa kumapurisa ndocho chekutanga. Chinhu chechitu basa randinoita uko kazhinji tikaenda kumusangano wemasabhuku ava mai vanenge vasara kumba, chinondishamisa panopera musangano vanobva vasvika ndichidaiwa masabhuku ndakapedza ndakusekura masabhuku zvanza andiwose uchigara wakangorondewa kudai handiti ndikazongozipedza ndikati nini handitozivi somwe musi wava ndakati chibva nozva pane muso paya unoitira pamwacha uyo ndakabva pamwacha ndine vanonzi baba afaro sabhuku baba afaro ufunga mwaziva mapfumo tikaenda kushopu kwavo mozati nombogara kana second ndikaona mai vatosvika handeikumba vanhu vakapedzera kuti wewe wakapara mhosva yeye kuti ugara uchingoteverwa kudai zemukadzi vanhu ivava pane mazano akashanda vanhu ivava vaitokanuka nekuteverwa kwenyu nemukadzi wenyu handiti mapwana munhu kugara kwemumba hakutangire padenga vagona hakutangire padenga kutogara mukaona machembedzana kusvika pamasvika ndopari kundishamisa ini kuti musaende kure muchiti magarisano ataita matove machembere dzachembedzana dzabereka maane vazukuru ndozonochiona kuipa kuti mukadzi wangu mhuno yakakura stereki zvandanga ndichifunga ndoda kukupai mukana wekuti mai ava kana makamboita mamwe matara amakaita kwamakaita handiti muri kuzvitwa zvandikudaura matara amakaita havana kuaona kukosha kwawo ose handiti ndoda kuti vaone kukosha kwedare ramauya nazo kana vachida zvemusha tatobata pekuti hamuchada mukadzi tapabata but tiri kunotsvaga nyaya yekuti titi isusu sedare rakafanana nedare ramambo riri kunoperekedzera kuuraya musha tirikupashaya handiti ivo ndo vanofanira kutobuda muno vaine chidzidzo chekuti kwandazoenda manje kuya kwasiyana nezvimwe zvese handiti handitye kukurambanisai zvachese handitye kukurambanisai but ndofanira kukurambanisai tichiti kana vanhu vanenge vakateerera dare tichiriita vanoona kuti hapana zvaaita mambo hapana kumira zvakadii zvakanaka muri kuvatsuura nyaya yekukusumbisai kumapurisa yekuti muri tu hamungavatsiure vakazvinzwa handiti but kana imuchibata demo sokutaura kwavari kuti ndinotaura dare rineri munhu angataura achitamba nedare rineri kuti vanobatira demo kana muchibata demo mufanira kusungwa hakuna angareverere zvinhu zvakadaro hatireverere zvinhu zvakadaro
Isi toda kunotsvaga kuti vanhu pavari kunochipesana, vanhu vaane mhuri yakakura saiyoyo zvamboita sei? Handiti ngavave nerespect nemi semurume wavo. Ndochinu chete chandabata pano chekuti havana hunhu kwamuri semurume wavo, havasi kukuremekedzai semurume wavo. Handiti hamusati magara esekendi kudhara vakutosvika pana vamwe varume vacho ndechekupai kuita kunge muri mwana mudiki asingazivi kuti kumba kunoenda. Ndozvichemo zvenyu zvamuinazvo pano. Saka ndozvatoda kuvatsiura isusu pano. Kuuya kuzokutorai kuti muende kumba ibasa ravo kana vachiri kugona. Vanomwaira doro baba. Kosei muchienda muchivatevera vanenge vaine mamwe masabu muchinovatendei kumba. Aiwa ndambovatorei. Kana ndichenda mabhundi kunenge ndizvo zvandenge ndichitoda kuda bhusi. Pamudabva ndakusangana navo vaita sei vapedza. Handimboenda kwavari kunoti handei kumba iyi. Ingatedzi munhu mukuru pazere vanhu vakadai sindoti. Vakava vasikunyera. Ndina bhudhari. Amai. Isusu madzimambo ese napurezidendi vanotozviziva madzimai. Netwa nemadzimai vanotozviziva. Imi mungadai muchitorera pakuti pamunoona purezidendi vachiita musangano vachiti mai munangagwa makamboona vatora vachitosikomezidzira vatoribabande kumbande vari kuita basa rehurumende. Kana vari sabhuku vachiunganidza vanhu pane time yekuti vapedza musangano. Masabhuku anozosara kutaurirana nechi imimi mune mane zvenyu zvekuti baba handei kupi handei kumba. Saka ukaita izvozvo that's disrespect kumurume. Unenge wakuita kunge huku inovharirwa na6 pepane pamwe weungwani. Saka zvamurutirwa nedare kuti mufambiro wakadaro nemazera amanawo ana adiki vachangopinda mumba maybe sometime ndo vangatotadza kuziva kuti dzimba dzinogarwa sei. Saka dare riri kukurayirai kuti imba yenyu irambe yakamira, asi riri kukupai warning yekupedzesa kuti ukana zvodzoka mune mauda kuti dare ridii. Murume wenyatso zvakakwana kuti kubata demo kana kubata shamhu zviri kunze kwemutemo. Kana ndiri kunzi domestic violence, iye ane right ofuti yekuenda kumang'ara kumapurisa under domestic violence kana mai ava vachiita muitiro wemutemo. Tikuzoona kuti mapurisa anenge achizonokusheka here kuti unorewo nemurume because ndizvo vanonyanyoita Vari mai ava masekendari kuti baba ava handivafungire chimwe chinhu. Handinga saka handione kune need yokuti mimi mungarambe muchiti everyday pasvika mushopu ndanichiti zvandachida kushopu everyday panayo zvandachida kushopu. Isu kunode dare tazongodza tikaona kuti kune mistake. Why muchikondana nokuti pavanikaendawo kumashopu ndozvandachida kushopu. Hamupaoni pane chii ipapo pane kakoyeka kuti kunonzi namambo kasiyei. Ngatimboendai kune vaviri vauya vakaperekedza vanhu. Hamusati makutotaura kekupedzisira kusvika tatoti dare renyu rapera ndokupedzisira. Nezvino tiri kukutenderai kutaura but dare ndorinoenda manje tichitaura kuti tichifunga kuti dare chimbotaura kekupedzisira chinzi. Ndakaenda kumhondoro musi wa17 September 2026. 2023. Right. So far musi wokutanga taiti pachechi changobuda mai andogotanga kupota pachechi vauda kuva umwe mukadzi swanzi ndaona muchitarisana muchechi here tatobuda takukwazaivo ivo vanopinda muchechi imwe chete topinda chechi imwe chete ikati 1 ndokubva paita tete vangu vamwe tete vakatombobva natete vangu ndobva waroro ndichibvunza zvanzi munodanana ngati 2 vatete hanzvadzeva ngati 2 ava mai vari kutaurwa nezvavo ava kwatete variko vakatorwa ndindakatobata musindo wacho vakatorovana namai vavo vaiti munodanana kusvika ini ndabata nemusi wandadaidza kumapurisa ini ndakafunza pamwe ndiri kudaidzirwa kuti ndiwo wakanobata vanhu ndakatoshamisika kuti ivo wakabata demo chandinotendera kuti mupurisa wacho anga aripo akaona zvese. Kozoita futi
vamwe futi mai sekondari uko zita ravo riripo futi ndokunga ndakaverenga vanhu vakaita 6 sofa vandapiwa namai ava so ndazopedzisa imwe muzida kuti uchanditemesa nedemo nezvinhu zvandisingazivi munotema imi kana muchizviitawo kuti siyai mukaona ndoda kukutaurirai varume tiri pana munhu apenge kazhinji handini makwana nerimwe zuva tazonzwa kunzi matemwa ndokotozoti ndo nyaya yataitiri mudare manzwa kunzi murume akatemwa nyaya yairambira mai vaya iye ini ndiri kuti mai ava kana muchivatsura vanoda kutsurwa sematsuriro amakavaita vakasakunzwai handiti nhasi madhisaidha kuti handisida kutongwa kumhotoro kwandinogara handiti ka mambo umwe chete matare edu mamwe chete tinaro dare pane usu paya handiti mukati ndoda kuenda kuchegutu kuuya kuno handiti ka but hatisi kuuya kungoti tifadze vanhu kuti anoti ndakaenda kuchegutu zvangu zvikanoita no harisiro chinangwa chedare dare rinoda kuona kuti chikonzero chii tiri kuona kuti mai ava mhosva dzamuri kuvapomera dzese ndedzekushaya unhu pamuri semurume wavo hameno kana vamwe vari kuona saizvozvo semaonero andiri izvozvo right taona saizvozvo isusu tiri kusaidi renyu pakuvaonesa kuti mararamiro acho amuri kuita nemurume wenyu haasi kumufadza handiti teererai zvinodiwa nemurume wenyu inini izvozvizvi pandakubvunzai kuti saka imi nyaya yenyu tei mukati ndakufunga kuti imba yatinagaive ndikatati isai gupuro handiti nyika inenge ichiona yakateerera kuti matare emadzimambo vari kuaita sei zviri kubatsirei handiti makona ndiononzwa kunzi mukomana musikana ane 3 vana uyo mukomana ane 2 vana pano umwe akutonopedza chikoro akwemunanira kuenda kunoningira 23 years ane makore mangani years ane 17 years paari kuenda kuolevo kwanenge ari murume mukuru abva zero hatigone kuperekedzera zvinhu zvakadaro but tinotanga nekupfuura tichisiya nyaya yenyu iri kudaro kuisiya kuti dai muri umwe munhu akachenjera imi maimi pamunodzokera kumba endai muchinje kugarisana kwamuri kuita nemurume because ari kukuudzai zvinhu zvaasiri kuda muri mega makundikana mauya kuno kudaro tiri kuperekedzera mashoko ake ekuti dai madzokera kumba mugarisane zvakanaka nababa hamuitange imwe imba imi pamurapa ndoda kukuudzai kana ivo havaitange imwe imba neage dzavainadzo hazvichaita ukaona mwana wa84 indinayo wa83 hazvichaita handiti maona vanotozokudembai muri kwamuri kuti handine wangu uya ari nani saka ndinoda kufunga inini sekuti dai tambokupai umwe mukana wekudzokera kumba namai mai tichivataurira isusu sedare kuti nhasi tabvuma kutsiura murume uyu nekutambira chichemo chake chekuti haachakudai asi isusu tisingamuperekedzerei kuti akurambei mudare ramabvu tichitidzokerai kumba munogarisana zvakanaka muchifunga kuti muri mai vane vana vavo hamupe makadzokera kuti pausikana ndokukuudzai chii chinokutarisai kuti tigarisane zvakanaka kufarirana baba vaenda kumusangano ndisabhuku avo ndozva kuti taure sabhuku aenda kumusangano achidzokawo pamba okuwanai mai muripo pamba mai sabhuku kana mabuda mese muchienda kumusangano uyo achiitawo zvake mukapedza hakuna munhu angangoti fungobva pamusangano kuti akutopinda murodhi dai tiriswa munogara navo makarwa mheno mai kutsaropa chaiko ndinotoita kugara pamba musi wesvondo kuti vafanadai ndamboitawo 2 hours vana vangu vese vamuke nehuku nembudzi nemakwai nemombe zvindionewo handiti uri kukoshiwiwa pamusuwo
ndinozvidzisira ndega mvura, kwete kuti mudzimai wangu haadi kuti aiwa tondiwesitira munai mwana hamungatonhorwe, siyai nditonhorwe ndirwari. Manheru ndodzoka kuti tii ndinofanira tii ndoibika, ndobika ndega, kwete kukara, asi kuti aiwa unozobvunzwa kuti nai vedu wekubasa kwachona everyday hatifaniri kurarama mararamiro evanhu. Saka ndani chikumbira kwanhasi kuti takudzoserai kumba tese tichikukumbirirai ruregerero kuna amai avo rokuti ngavakutiremekedzei sababa vekwavo. Kana izvozvo zvapfuurira mberi mukadzoka kudare kuti takambotiraya mama, tichibva kudare ndakabva ndangonosvika ndichinzi zvakazodai, nyaya iyo yatove wese. Zvandakareva zviye mudare mama, nhasi ndadzoka zvakare. Tinokupai mukana wekupanana magogonda, aiwa isaitokeno kuti iye zvino tikataura kwenyu kwagomba, tikataura kwamashiri, muri vanhu vari mumusha umwe chete wokuti zvatiri kutaura panapo zvingadai zvisina ana baba nana mai vanopingira munyaya dzevana vakafanana nemi, vachienda kumapurisa kunomhangarira ivi kunze kwokuti vauye vakutsuurei kana kukuisirai vanhu vanokutsiurai. Ngwazha zvamira sei? Madirei kudaro kunyadzisa nyika? Mabatirana matembo, munhu anobatirwa dembo, munhu abatwa pachihure pati pano pane mahure akawanda obatwa mumisha matuya kuno matara tinambonzwa kuti munhu akatemwa anongoya panapa ndopa zvinoperera. Yenyu dai yanga iri yechipambi izvozvizvo taiperekedzera kahwanyu, taiwa siyai zvidii zviende, kwete iyi nyaya takateerera panapa. Kana iri kuchaya respect tinovimba kutanga nhasi zvichienda mberi, vanochinja kuita kwavo. Kana zvaramba aiwa munopanana gupuwe ikoko kuti ndichada. Kana anezenge auya kumatare toti tinoiziva kai. Handiti mondinzwisisa? Masamuti mwana amunofanira kunzwisisa patsika nemagariro ndechekuti imeji yamuri kupa murume nawenyu anotori nemurume kudani, murume mangwana chichava chitukiso futi kune uyu mukagarisana mumba makuti ndo zvamakajaira vana vekwakati, munoita zvinoti munoita zvinoti munoita ndimi maziteta ekuzoti zita kana rauda kupuhwa kuti mwana kadii murume pamba pavanorwa. Saka zvamuri kutoita izvozvo muri kutokanganisa imeji yekuteti wedzingani mumapuwa mukana. Muri kunzwa nyaya yasisi wenyu yatiri kutaura munhu, muri kuti chiiwo mhosva yavari kupiwa nababa mukuru ava. Kana baba mukuru aimbokuudzai ndo yauya muno kudare mobvunzana kuti madhindu yamungauya nayo kwamambo iyo mama dii tichitaurirana muri mega. Handi yataurwa muno mudare kuratidza dhigirii yenyaya iyi kuti yapa pozisheni ipi. Handiti makwana pamune muchitaurirana paya muri kumba, paya mune muchitaurirana muri kumba, but ukazoona nyaya yakunotorwa kuti yakuenda kwamambo, zvityei zvinhu zvakadaro. Zvinofanira kutyiwa zvinhu zvakadaro kuti kwamambo munhu anenge atofunga atopedza paya. Dare rakateerera kwamuri, kwanzi mazvinzwa here? Ndazvinzwa. renyu tsimu riri kuita kudii? Ndikuti ngavarespekte murume vataurireio akoma respekta murume kodini. Ndofunga kana nipa mukuru wangu wandakatombotaura nawo ndakavafonera hangu handigari muno wati mama tishwa nyaya ende kwachifu akati aiwa maini ngaende vakaramba zvishwa asi ndakatombovadzora. Vane vaona kuti muri kutaura zvekwemafoni saizvozvizvi mune kodzero yekuzoita mukana wenyu kuenda kunopfuura tsitsi yenyu vari pamba pava netunin'ina twakadai chaiko. Haidi kuti makore avagarisana awandisa
akawanza kuti havafambi vachiita zvakanzepo zvakare zvakatika vachazvinotanga kutoti vafawo kuti vatokogarisana kusvikira hameno izvo vakuita izvi zvimweni zvinekuita vane vazukuru vopesana nguva yakadai vozotanga upenyu hwupi amambora vatopedza ndane chikumbiro hangu chokuti mai ava ngavakumbiroregere kumurume wavo mai ava vari pano vasati vabuda vasati apedza chii okedzera iri muka manje imimi muri kuita kune chara ichi alright zvisinei heyo kanhu muri kukumbira ruregerero musacheme muri kukumbira ruregerero pamuri gamuchirai ruregerero imhuri kayauya inotadza mhuri kasikakumbira ruregerero inonzi ngaisemai matamu inini chandada mucharise kuti nyaya kuona masvitsana kuno pane hwani munhu anofanira kuti adzidze kuona kuti zvinhu zvinomira zvakati mukaona madaro chete magadzirisa zvinhu zvedu tinavo vana kudzimba akaona nyaya yakusvitswa kwandiri namai vacho ega anobvaziva kuti izvi zvinhu hazvisinomira zvakadii zvakanaka anogadzirisa nyaya mwana anditi inini imi mukumbudziro dzokerai kumba mugarisane zvakanaka nababa muite hunhu tigosvika tidya sadza rakaibva please ndapota pambomo hatina kusanzwa chichemo chedu pamusvibaiwe but hatigone kuperekedzera kuuraya musha chekutanga tinotsiura musha tavewo isusu manje mabva kwese uko kumauya kwatiri isusu topindwa mukutsiura munhu kana munhu aramba kutsurwa nesu tasvika kumaperi sununguka yenyu kuzodzoka kana paine zvimwe zvinhu zvaitika sunungukai